Ora chokwadi pamberi pedare rahedhi chigodora. Ndoda kutaura chokwadi pamberi pedare rahedhi nemuchigodora. Kwete manyiro. Mwari nganditungamire. Gara henyu pasi mutsanangudze nyaya yenyu. Right. Pamusoro idare. Ini nyaya yangu inoti inini ndinogara maishene wangura. Zvandinogara maishene wangura ndakasiwa ndimama panzvimbo iyi that was 2014. Vakazoenda kuna ishene wangura handitozivi wakaenda chiri chingani uye ndandisipo. Wakazongonditi iwewe ndiwe ndasiya pamba, wakaenda kundoisa zita rangu kwaishene wangura kuti pane zvese zvinodiwa muno nezvinodiwa panzvimbo inini ndava kubuda. Saka ndasiya mwana Allen. Adero ndasara inini kutanga kweupenyu ndakangokura ndichigara namai vangu nababa vangu Mario Nyakuwamba. Ndo ndaigara nawo kubva padumba rimwe tikaenda pamarenganisi kuzosvika tava kustendi kwamama. So zvehistory yekuzi zvakafamba sei, ini ndakakura ndichinzi Allen Nyakuwamba. Zvakazowa zvakabuda last month kuti ndizive inini ndanga ndiri kushungurudzika nekuda kuti ndinoshandisa masene mumaviri yekuti Allen Magada Allen Nyakuwamba. But chakazondirwadza ngechinoti mama vaenda takatangogara pastand up, that was 99. Muna 2000 imba yakatsva ndo pandakapedzisira kuona munhu anonzi Mario Nyakuwamba. 2001 munin'ina wangu wakabva aberekwa panguva iyoyo nekuti yakasara iri mimba. Saka tikagara mama wachingotirera tiripo. 2014 kupera kwa 2013 mama wangu wobva waenda kwavane stendi yavo kwava kugara. Asi vasati vaenda kwakauya sekuru Nhamo namai guru mai Chiyamudzore. Pakazowa nemanzwi ekupokana mushure mekuti mama nasekuru Nhamo namai guru mai Chiyamudzore vakanditi iwe uri kusara nevana. Ndikati ehoi hana kuramba. But papa ine muzukuru ainzi Credence Sangweme, mwana wehanzvadzi. Wanga achiri mudiki achiri kubviswa tsvina. Indino ka first born kangu kachiri kadiki kari kubviswa tsvina. Saka pakawane kukakawadzana kusvika ndakatora muzukuru ndikavaramwira ndikati hazviti kuti mundisire mwana uyu. Mai vacho varipi uye hazviti kuti mundisire mwanawo. Pakawane manzwi anga andakazosvika pakutaura nasekuru ndichiti aiwa dai mamuri munhu afunga zvakanaka ungadai musina kunditaura kuti azi ndisare nemwana uyu. Ndirimbosara ndichitangira pai. Pakazotorwa mwana iyeye akaenda kwaChiyamudzore akazobva akazoenda kwana Sangweme. Kusvika pariri nhasi handisuziva hangu kwaari. Asi kubva ipo papo vamwe vana vese vendakasirwa ndimai ndakagara navo kuzoti 2015 ndakadaidzana sekuru ndamboenda kwabuwe rimwe uko ndazodzoka ndobva ndanzi nasekuru Weri hanzvadzi yamama wangu yobva yanditi panapa ndo paunovaka. Ndo wakabva wandisira hoko andirovera hoko yekuti ndivake mushure mekuti imba peyakatsva takanga tingori nekitchen 1 pakutengwa kwakaitwa stand papangori nekitchen 1 nanhasi iripo. Asi sekuru wangu wakazouya nainzi Thomas Manjoro nasekuru Boben vakazotivakira imwe 2 rooms. So nekuti ndakura panguva iyoyo ndakabva sekuru Wiri vakauya vakazondisira hoko kuti ndivake apa. Pavakanga vandisira hoko sekuru Wiri mama wangu wakabva wati pamatongo atema Grace hapaiti kuti uvake ungatoisa chechi ikoko. Pane chechi apa ndipo unoisa imba. Zviro kwazvo ndakandosimuka handina kuapikisa ndakadzoka pamba parwanzi panga anditaurira ndikabvisa shedi yechechi ndikaendesa chechi kwenda ndakuda kulevhura kwenda ndaiswa hoko ndisekuru. Sekuru wayobva wandisira futi hoko. Sekuru Wiri vaya vandisira hoko ndakatanga kuvaka foundation yangu 2016. Akandipegera imba indisekuru Lavhu hanzvadzi yamama. Vakandibhadharisa mari yavo yose yavaida pamusoro pebasa ravakanga vaita. Vakandipegera kusvika vakandicherera foundation vakaivaka. Wapedza ndopawo pawakaita basa iri.
ndobva ndachizodzoka kuna bamunino wangu bamunidakarai ndichiti vandivakire imba. Savakabva vanditi 1800 kuwaka imba yandaida yakanga iri 4 rooms nevaranda. So ndaona kuti makosti awo ataura handina kugona kumakurira. Ndakatanga ungotora bhiridha ndichiti ndikavaka padiki ndomira, ndovaka padiki ndomira, ndovaka padiki ndomira, kusvikira izvezvi ndakavaka butterfly house yangu from 2016 kusvikira nhasi. Asi chakazondinetsa pabuda kusai kuzwana kwangu inini nemunin'ina, ndakamboedza kutora maiti chedza kuyananiswa. Vana sekuru akambouya, madzishe akauya, asi chakazondinetsa ngechinoti pamwedzi wapera Mario Nyakwambwa akazoya akati zvese zvakaitwa nemadzishe handina chandiri kuverenga, nzvimbo ndeyangu, nzvimbo zvairi yangu, kutorarama kwauri kuita, kutotsika kwauri kuita panapa uri kutsika ivhu rangu. Saka zvese izvozvozvo tiroti iwo hauna nzvimbo ba for the meantime. Zvausina nzvimbo ndiri kuda kuti wewe ndinotaura nana sekuru kuti mwana wandakagara naye uya chakura chachitiyo ndokubva ndaenda kwaishene wangura panguva yaakadaro. Saka takwaishene wangura vakabva yadzeiwa akabva asvika pakuzi muri kuti kudii nayo. Akatorana vanhu vokwanyakwambwa, vatorana vanhu vokwanyakwambwa. Asati abuda mudare akakumbira kuti ndiwape bhethi, ndobva ndaramba naro. Vakazotorana vakataura kuti tikufunga kuti timugurire nzvimbo, saka tipei mazuva mashoma, ndinouya musi weMande kana Chipiri. Akakumbira wiki rimwe chete. Wiki rakapera, wiki repiri rikapera, wiki retatu rikapera, kusvika mwedzi wapera. Tikati izvezvi kutaura hekuno ndofunga taamumawiki anokwana kutona naira futi rechitatu pamwedzi wechipiri. So ndazi handina nzvimbo, ndanzi handina zvokuti kutaura kunoku pakaitwa kuti ndizoendesa nyaya kwaishene wangura. Iyi nzvimbo iyi ndakanga ndagurirwa ka4 kakake chi5 kendanda kuda kuzouya kuzogurirwa futi. Saka pakugurwa kuya yakaitwa pakutanga yakagurwa so, pepiri paakadzoka achiti tafunga zvakanaka akagura, pechitatu ovhagura futi, kechi4 yakazosvika pakugurwa pekuti kana ndikagadzika bhaketi ndichichingidzira mvura yemarata kwacho inenge iri kunext door. Now handina kana pekutangira because pandakastopwa ndiwo Vanyakwambwa wachindistopa wachiti tichauya tichizoona kuti totangira papi. Ndo pandakaguma izvezvi panongotaurwa nyaya yekuzi kune korera, but kuti nditovaka even toilet. Musha wangu izvezvi hauna kana toilet, une katemporary kendakavhara netende. Zvidhina ndobva ndagadzira, ndobva ndachera gomba, but kuti ndichavaka ndiendere mberi ndabva ndazi kwese uko iwe pamba ipopapo mira ipapapo kusvikira tapedza zvatiri kuda kwese uko hauna nzvimbo. Ndo chinhu chakandisvitsa kuno kwaheadman mwazvita. Saka zvinotaura kuti iwe wakasiyiwa ndimai ana achiri adiki, ndizvo? Ichokwadi. Ukasarapo ndiwaitere mutero? Ichokwadi. Kubva rini? 2014. 2014 itere mutero? Ichokwadi. Izvo zviri paruterwa ndiani? Ndini ndiri kutera mutero. Izvo patendi iyo? Ndini ndiri kutera mutero. Saka iwe ndiwo uri kutera? Ichokwadi. Saka akazogura kudai kuti patsonge nekudai dai ndiani? Ndimama. Baba akataura kuti iwe waona nzvimbo pano ari? Vakazouya pamwe izvo sofa nditozivi nekwavari because baba wanda ndakapedzera kwaona that was 2001 muna 2000 ngo 2001 atazobvira takaona futi. Saka period yese ndiwaibhadhara mutero? Ndizvo. Ameno mama yari kupera? Mama wangu ndo warapa. Ichokwadi. Mira tichiripo papo. Nyakwambwa wakati ana sekuru chitora mwana wenyu ndakura ndachengetwa akura. Awo mashoko akataura pakati pangu na mama kuti ndini ndiri kuziva kuti ndichada kudini mwana uyu. Ndiri kuda kugadzisa zvinhu zvangu kuti ndichoona kuti ana sekuru because ana sekuru ndo akandipa ndakaona mwana wechu ana mai nyasha. Saka ana sekuru ndo ndichada kuti ndapedza zvandiri kuda ndo chaataura kuti chatsotsonywa chachitiyo wakura. Okay. Nishireva kuti Nyakwambwa achiti chasosonywa chachitiyo, nishireva kuti iwe hausiri mushaumwa mwako wokwa Nyakwambwa ba.
ichokwadi. Dzinza rako ngeripi? Andizvizivi, ini ndofungidzira kuti dzinza rangu ngere kwaNyakuambwa pamwe chete nekwaMagada. Andichatozivi. Kutobvunzwa tione kufambisa chii. Tione kuiona musoro wayo kuti yakamira sei. Alright, ndichapinda hangu pamberi pako. Wendoda kuti tatange kusumudza masho. Watitsanangurira kuti zvakamira sei. Ngachena tigwagwa kuitira nguva dzedu. Aizevenyu. Kuti ndoda kutaura chokwadi pamberi pedare raedhi. Ndoda kutaura chokwadi pamberi pedare raedhi. Kwete manyoko. Okay. Mwari nganditungamirira. Mwari nganditungamirira. Unataura muchiti daidzisei. Taure sekuru ari dobuda. Gara henyu pasi mutaure nyaya yenyu. Taura henyu. Ndimbopinda mumafoto. Pamusoro inini zvechokwadi ndakatorana naNyakuambwa ndiri kushanda pagetway. Inini ndiri kushanda murume akati achedu toshande ndikoti ndikutore. Inini ndotomboramba kubva tazotaurana kubva tawirirana. Saka ndanga ndine vana vangu vairi kumba. Ndatizira kumurume uya. Hanzvadzi dzinoti munhu uri kushandira ana ake wotorwa neuyo ngatora adini achengeta ana ake. Ndokunzwa kwakaita vana vangu vanga vatori vadiki. Vana vanyu vanga ari ani nani? Aleni ndomumwe wacho musikana. Ndobva uya manje sekuti aizoti ndine nyaya dzangu asati ndakasvikawo kumusha uku. Ndobva tataurana kuti pane vana todini ngoti waitozviziva kufambidzana kwetaita kuti kune vana. Ndobva taiwa ana tinodini tinogara nawo. Saka tatiri kugara kubvumba. Tagara kubvumba ndakangoona kaupenyu kari kundomera kuti ndimuti kubasa wako ndirambidza. Ndobva ndakati zviri nani tidini hedu. Titsvage stand akati mari stand handina. Kubva ndingatichage pekuloja. Kuti pamwe tinorimawo tikabatsirika nekuti ndizi pamwedzi ndotengewa 10 kg kofu. Ndiri kutouraya vana nenzara. Zvadaro takazotsvage pekuloja tikamboona padumba patete bheti apo. Ndakagarapo 2 years. Zvose ndaingoita ndega kana kutsvaga tumbeu ndaitokumbirawo kwana mai mvura yodona ndaitokumbirawo tumbeu ndorima ndodini. Akangoenda kumusha kwake ndandisingamuoni. Saka ndakazomanikidzira pakazoyawo wazukuru wacho padumba paya. Akati susu tisane panapa tikatisa kudogara pamusha pedu atingasiyi munhu echigara susu tisina musha. Ndakabva ndaenda kokumbire pamaringanisi. Kumayeka kumusoroko kuti ndimbowanawo pekugara. Ndakagara gore rese. Ndopendakatanga ndaingorarama nekurikicha. Ndichirikicha zvee ndakabva ndati inini ndafunga kutsvaga stand. Upenyu ndiri kurarama hwakaoma. Ndakaenda kwamaikuru ari apo maChinyamutsara. Nabonkuru ndikati bonkuru ndauya nyaya ndinayo. Inini zviri kuramba zvakadai kuti ndikaenda korikicha munosvika zvinhu zvazvo zvakandiwa mutoireti. Ndikarikicha tikatenge zvinhu zvangu zvese kwamutoireti. Ndikunoti hausi upenyu basa inini ndafunga kuti nditsvage stand. Ana bonkuru akati saka maya ndikati pane pendiri kuzwa pagoma apa. Saka mati kudini ndikati ndozvindatofunga. Sikazamba itoona. Ndobva taenda nabonkuru aya. Pataona stand yedu tobva tafamba ndikati ndiri kutopada. Zvadaro zve ndikati zviri nani mari ndiri kusenzera kutsvage stand chikafu nekuti idini handiti ini ndakutsvage chinyi stand yangu. Zvadaro bonkuru akati semunhu mukuru kuti tizoregere kutaura bone nazvidini hazviitiba. Saka imwe baba munini auya itaise nyaya muchitaurana kuti ndine pendaona panyaya dzestand. Auya zveshuwa ndakataura naye akati ungapadini pamatombo apo unoda kupadini. Apaiti inini ndikati inini ndinopada. Ndobva tambokakatidzana ubva atazotsvaga stand iya akazoti hambai toona tikatora futa nabonkuru aya. Ndopakazotorawo hama dzake vakatange kuenda nabonkuru Chinyamutsara. Vakazobhadhara mari stand iya manje vakabva vazoenda neumwewo kamahwe kwake. Tobva tachitogara papa nekakicheni kakange karipo karaundi kicheni kadiki diki so. Saka zvinhu zvangu zvoenda ndinazvamba ndangohipa mukicheni mweme kuti tione zvekungogara chete nevana. Hatina kumbogara zvenguva imba yeyo bva yatsva. Apa ndiri mumagau ana mwari tamba tumamuza paidobika kudai abvaiswa mafuta mupane ubva wana mafuta ane moto ari kuchekerwa zvimatimati. Ndobva iside kudurira mvura yanga iri muchi 5 lita kudai. Ubva moto wasimuka mudenga imba yobva yatsva. Uyu pakangokuziva nayo Aleni ndepekuti imimi makaja padumba mukachizoloja pamaringanisi mukachizotiregera titsvage mari yendiri kushanda ndinotenga stand. Wakati stand yakatengwa nemari yani?
stand manje uyu murume anoti nda kudotenga stand ndo pazondivhara chizoti iwewe chiite kuti udini ungochitenga chikafu yangu kuita kuti nini ndichireze ichi yepastand ndo mabhisira akazoenda kuita mari kustand yakabviswa nemurume ehe mimi yenye maida kutenga stand kwachibvisa kuchikafu ndinda ndikutoitawo zvimwe zvekuti tati chingobatsirana chingoti tiri pamwe pakutorana kwamakaita nemurume wenyu muchigara pastand mutero wanga uri bhadharwa musitamai pendakagara nemurume ka hatina kumboita mutero bangoti kana gore handina kupedza ndini naye ndiripo paakangoenda kubva muna 2000 ipo papo ndini ndaibhadhara mutero inini kusvika 2014 pendakasimuka ndikataura naye kuti ndiri kumbosimuka asi pane vana akati tinoonani ndikati munoona Allen ndo pakatangira Allen kubhadhara asi inini kubva muna 2000 ndini ndaibhadhara mutero yacho asi pari zvinezvi stand kana iri kubhadharwa iri musitama Allen inenge chizi stand yongani Allen ndakamuisa pastand kuti anga aripo kandi kana nemvunzo ndati echibhadhara mutero inenge chizi stand ngani ini ndinoti pastand ngepangu ngepenyu ndinoti nepangu ngoti ndinda ndine effort yekutsvaga stand uyu murume akazombondinyepera akati iwe stand ayiiti papagoma parigaitotsvage kuchishafu akatota zvinhu mumba kuti ndiri koovaka ichinyepa akaenda futi kumanzununu akadaro futi nanguisa zvisizo zvazvo zvokunyepa saka inini ndaiti stand iri pahwangura ngeyangu kuti ndinda ndichipaitira nyaya yenyu iyi inyaya diki diki ingagona kuti pedzere nguva ine nyaya dzakawanda pano toda counseling nokuda kwekuti imimi samai ava vaita vana saka vanenge vachida kubatsirwa ndichitarisa pamhuri yenyu pane dambudziko diki diki pamhuri yenyu paende kuita one mother different fathers dai vari vana vababa namai mumwe chete otherwise dai pasina dambudziko pa murasondizwisisa tikada kuti tifambe nemo chaiko inenge ine dambudziko mangwana nyaya chimiro chayo chetakatarisana nacho dzaswa ndabvunza nenyaya yemarisise mutero kuti wakabhadhara mutero waibhadhara mutero ndiani ozvizvi kubhadhara mutero ndiani mibvunzo yendaka ndiri kuenda ndoda kuti ndizwise ndone kufamba nenyaya yangu vana venyu havana kubvira vakawirirana from the word go aiwirirana maiona unga ari kuwirirana ngasingawirirani ndikatarisa makuriro akaita Allen nemakuriro akaita uyo otherwise uyo makamusiya uyo muchienda kwamuri makamusiya ari mudiki ari mumaoko maAllen handiti zvakanga zvichiitika hamuna here dzimwe nguva dzemauya muchienzanisa vana venyu vakanganisirana ndakamboona mwaiva muchienzanisa ngenyu vaiwirirana ndinoti kare aimbowirirana mashomba akazondotange kunge kupokanawo pane zvinhu zvazongoitika zoti uyo andidai so ndombo dzekumboakanzelawo semhuri kukura kwakanga kuri kuita vana venyu makanga muchiwaji wakanga muchimujekera here uyo Allen kuti panapa pasiri pamusha pako papanapa ngepanyakwambwa nhasi uno kana pari kuda kuti ngepanyakwambwa iyena unofunga ipfungwa dzake ndo pane dambudziko racho asi handina zvindanga ndichimbofunga ngokuti uyu nyakwambwa wakangonditora zvakadaro akangosiya futi zvakadini zvakadaro kana nguva yandakagarapo naye ndanditori nayo mhuri iyoyi chatinoita isusu ngechekuda izvi pamhuri yenyu yamunenge makabereka odzo yakasiyana umwe anoita wana baba 7 wana 7 wana nababa 7 ndo chipo chaunenge wakapiwa naMwari asi unenge une raramiro yekuti utaurire mwana zvinenge zviri paground mukataurira mwana zvinenge zviri paground zvinhu zvinenge zvakanaka nhasi uno pari kuende kobuda pfungwa iri kutaurwapo iri kuzi ndakaende kosirwa kanzvimbo kadiki diki bhaketi rikuchingidzira mvura ndo pane boundary reyadhi yangu toiletenda ndakachereno kwakatokondhemwa kuti hakusiri kwako iwo zvizvi zviri kusafa nechirwere chekorera panapa kudai tikangoshashe kungoita panapa chete katinopera kuti fuhu tese panapa korera imbojaidziba within a second time nhunzi inotravela kilomita ichispreada ichipera tese asi kuti aise toilet apa pasiri kuita inini pese pendurusangana nemasabhuku angu mukabvunza shoko rangu rekutanga ngerekuti pambanga pawe paine toilet kuitira chirwere ichi pambanga paita hygiene right nhasi uno 1 kwakanga akazi awake haana kokuwaka ndo kwakaenda kuesa chechi achibva aende kouya kwakuende kowaka mukati mwemusha butterfly ari kutaura achibva aende kopiwa kanzvimbo kadiki diki kekuti anga achirarama right paita machallenges ekuti pakati pavo vari 2 hondo yavainayo iri kuti uyo uri kuti ini ndindakapesera ndina baba ane standi haachazvitarisi zvokuti vakanga vachishandidzana namai havachazvitarisi kuti iri ropa ramai wangu wakutarisa kuropa rababa wake zvaari kutarisa kuropa rababa wake chichaende kuitika pakati pavo vari 2 nawo chinyi nekufamba kwenguva
ruwengo rwaende kopinda pakati pawo. Tikade kotarisa kuti Nyakwambwa wacho ari kupi, ari kuMozambique. Kuti ndakatoti pendakatumira masamoni angu inini wakanga atori nenguva yakatokura yekuti anofanirwa kuuya achatenda dare iri nekuti ndiye baba. Zvendaitarisira pane vakomanawo kana vari vanhu vanozwisisa ngavatsvete pfungwa yewaina yemupfungwa dzavo. Hapana tarisiro netariro yekuti Nyakwambwa uchadzoka futi achigara pamba kana ane imwe mhuri kwaari ikoko. Ndivo vatosara vari vana vamai vanofanirwa kuva vachitobatana nekuronga pane zvinenge zviri pamba ipapo. Kuti vachitongana vakadzvara Matemo ngekutombosendeka pasi Matemo kwakubate tsvimbo mumaoko dai kwakuti mukoma todini muningira todini akabata tsvimbo dai. Demo rakaradzikwa pasi. Murasa kundizwisisawo? Ndiri pasi. Kuitira kuti imi musununguke kusvika pamusha ipo papo. Imi samai pane munda wakakura sei? Munda tingati munda chako tinatsuti munda wakakura ka. Hauna kukura pane pakati pemitsikomo pamatombo. Saka zvoti ini ndichitogarapo munda chaiwo ndaienda korenda mumapurazi ndaitorendawo minda. Uyo mukomana mudiki une pekuwaka here? Uri mumba mangu. Uri mumba menyu? Vakandogarisana ruwanzi rumwe chete rwo? Ruwanzi manje ndo rumwe. Ino ruwanzi hatisi demarcation line. Imba yamai nababa haifi yakapwanywa. Kuwawarwa penyu akaseparata, kuwa paina akafa, hadzipwanywi dzimba idzodzo. Mangwana inenge iri ngozi. Mune vana vasikana kemi? Vangani? 4. Tinenge takutende kutoti musha wenyu imimi mai nababa imimi wakutosarira vanasikana. Wafirwa nemurume warambuka kumurume uno yachipinda mumba mwamai yake nababa ake. Awa ngawa wake padhuze ipopo kana muyadhimo momo asi achibuda mudhoo rake achiende kuita zvaanenge ari kuita. Zvichofanana nemwana womukomana. Uchinge watoroora uchigara muruwanzi rwamai nababa unofanirwa kuaka boy scout akakawo. Mwana warambwe kumurume, mwana waende kofirwa nemurume ndiye unouye kobombera arumba mwamai yake nababa ake achitsvage mazano ekuita. Kana paine hurukuro dzinoitwa mumba imomo, paine hurongwa hunode kuitwa nana sekuru nemadzibaba, munoende kopinda mumba yevabereki. Hamukambozofi mwakati mude kuite programu pamusha ipo papo dzimba dzacho dzapere kupwanywa mwoitirane nharo kwati ngatohaya tende tiitire programu redu mutende dzimba dzanga dziripo. Azvidaro. Chetiri kuende koona badza apa ngechekoti tikade kufamba nayo nemonemo hakuna kwamunosvika nayo. Hozi ndinoende kotarisa koona koti uyo hasiri mwana wamusha Mwanyakwambwa. Urutongwa kwa magada asi wakachengetwa Mwanyakwambwa. Nguva yamakamusiya achichengeta musha ona nemhuri yaakachengeta kusvikira ikure makurire aita nemaexpenses aende koshandisa kowaka musha waainawo achigara achiti ndiri pamba pamai wangu. Unobhadharwa here? Ndizozii kana pana ini ndakange ndati vana ngavagari vese. Chinangwa chenyu pari zvine zvimuri kutinyi? Nanhasi ndo zvandinotongoita. Kuti vana ngavagari vese pamba ipapapo kuti ndakangosiyira vana. Zvakanaka. Batereke chuma chemuzukuru pemuripo. Enda pana Prince. Ukazoti ndazvike mudare ndisina kutaura ba. Izgoda marake. Sunungukai mwese akusukana. Itamba kwetiri kuita. Zvandinotaura ndatanze yako. Kuti ndoda kutaura chokwadi pamberi pedare raHeadmaster Godwin. Inini Prince chataura chokwadi pamberi pedare raHeadmaster. Kwete manyepo. Kwete manyepo. Mwari ngaanditungamirire. Mwari ngaanditungamirire. Next time usazowedzera andinoti wedzera. Alright, taura tizwe shamwari kuti gwagwagwanya dzakaonda pana. Garako pasi. Chakatanga ndechekuti inini Joshua takagara pamba. Inini ndisina chandaiziva. Asi mukoma aleno akazombobva pamba ukaenda kugara kunonzi kwabuwe rimwe. Isusu namai taigara kwana Mazare tichita zikuzoya pamba. Mai wakazondisiya mumaoko mawo inini kubuda mumaoko mamai kuenda kunoroorwa kunonzi kwa Musasa kubuda musha Manyakwambwa imomo. Inini ndikasiwa ndishirima kwa Mazare ndakasirwa munda ndiri grade 3 asi wakatora umwe wana unotova sisi wangu ini isusu wana waNyakwambwa tinoberekwa tiri 3 ini ndini mukomana wekupedzisira. Mai wandisiya mukoma wakazouya kumba mushure mokunga wataurana nasekuru pane kunetsana kwawakamboita namai wobva wazodzoka paumba. Wadzoka paumba takanga tiine imba yatakakanyadzina namai avo wachindifundisa. Mukoma wakazoipwanya hawo muzvina zvacho wakatora
Saka inini ndakatanga kuti grade 4 ndizotransfer kuya pachitakatira ndakaona kuti mararamira ndandoda kwamazarete haiti. Ndikauya ndikaenda kunonzi kwamukhalera ndikatanga kuforoma zvidhina nemukomana inzi tawanda mukhalera ndikatenga mauniform angu neschool fees ndakaperekedza ndikukoma tikaenda akandisanda uze musika tikaenda akatenga hembe. Tobva ndauya pamba ndotanga kuenda kuchikoro pachitakatira. Ndikazotorwa nehanza dzinonzi Catherine ndaigara akarorwa kwakamundimu ndaidzidziswa naPardon kamundimu ndiye aindibhadharira school fees. Takagara pana Makaza tikabvapo tikazogara kwa Obert Saburi tikazobvapo ndikauya paumba ndikazodzoka paumba Catherine akuenda kuHarare ndikagara zvina mukoma. Takugara namukoma mumwe mese taigara zvakanaka asi mumwe weekend muya nekuti ndabva chikoro ndaitengesa huni. Saka mukoma wakandibhadharira grade 5 first term, second term, third term ndakapinzwa mubhimu na teacher wezi Saungwemi ndiyo wakandipinza mubhimu pachitakatira ngoti pakadaidzwa mubereki apana waiuya bakuatenda kuti mubereki womwana undinhingi pachikoro ipapo. Saungwemi ubva andipinza mubhimu kusva ndichizobva pachitakatira. Secondary ndakanga ndaupota ndichizvibatsirawo ndichitumirwa naCatherine kudzidza kwangu kuenda kusekondari pamwe ndichibreka kuenda kuchikoro. Then ndichigara kudaro namukoma takaenda kunonetsana pamba ipopo. Mushure mokuti ndakatanga kumbowachengetesa mari yangu inini yandaitengesa hangu dzangu nokuita sei ndozobvunza mari yawo wakati andibvunzwi mari nemunhu anodya chikafu changu ba inini uye wandinochengeta pano ndata zvakanaka. Takagara rwengo rwanga ragara rwapo. Saka nenyaya yekuti magariro andaita paumba apa ndaindoona ndakakura. Mukoma wakatanga kupa boundary paumba kunditaura kuti iwe unozowaka kuseri uku inini mai akandira ndinotangira apa kuuya uku wakugadzira ground ratai level rachisechechi. Asi pane pamwe patakazogumirawo hedu sechechi akabatsirwa neanonzi Mwareni. Mukoma ndichikura wakagura munda inini ndaiona nemaziso akatengesera unonzi Garisai Mwareni. Rimwe basa rendinoziya rakamuitisa chaakapuwa ipapo wakapuwa 7 bags dzemagwere nekubatsirwa wakataura kuti Mwareni iwe ndione manpower ndiforomere zvidhina asi inini kusangano ndichadaidza vana vasangano ndichitaura kuti chechi ndibatsirewo ngatiforome zvidhina zvechechi. Asi iye wangadaidza Mwareni nezosera akataura kuti unondi zvidhina izvi ndinokubhadhara amene mabhadharana. Saka nzira yacho yanga iri kuti kubhadharana kwacho kwankuri kuti pamari yestand yatengesa ndio kugadzira ground iroro. Stand yona atengesa mari wakandya hake ega. Ndozoonawo bepa rakapewa $400. Mwareni unotaura mabhadharirwo akaitwa. Saka inini ndandisikazivi kuti baba wangu chimiro chawo ndaindoita zvekumbondozwawo asi hapana waintaura kuti ari kupi pachokwadi kana wese kana mai wangu avazivi kuti baba wacho wamboripi. Saka inini ndakazonga ndoenda korota hope ndotanga kurota baba wangu ndotanga kuziva fesi yawo. Ndopedza ndakazoenda kuna tete ndati tete tazwa kuti kune unozinya kwamba wakafa umwe chiti baba wacho ndo wakafa. Saka mukoma wangu one system yekunditaura kuti wakaenda kuMozambique ndasangana na baba wako watotaura kuti Prince ngasauye baba wako one kuna tete akashata anoroya zvisingaitiba iri metse udo kuti ndisaendeba. Ngekunga akazombozwa ndapuwa nhamba nditete ndikawafonera saka dzakazonorasika. Ndochirota zvehope ndichidirectwa kuti ukapinda paborder unosvika paMagaka ubve paMagaka utora left 10 woti ndoda kudzikira panozi paAgrico. Wabva paAgrico unoda kuenda unoti ndirutsvaga clinic yekuti Gwindingwe. Saka ndadaro ndakabva ndati ini ndakwenda ndakataurira mai ndoda kuenda kuna baba. Saka ndichambe ndanguguma kunonamata ndodzika ndoenda kuna baba. Ndakapinda murodhi ndikaenda mai wakandibvumidza ndikapinda murodhi ndikaenda ndikanowatsvaga zveshuwa ndikasvika ndikawaona ndaona pana baba ndakazouya kuno ndikataura wana mukoma. Saka gwatipinde panyaya dishamwari kuprova vanhu chokwadi ndakanotora mabirth certificate panonzi pakatsvaimba baba mukunesana kwaona mai handizozivi. Baba wakatora mabirth certificate evana ndokubva waenda nawo ndokuzosara chitoriswa mabirth certificate ekuti Magada. Atoriswa mabirth certificate ekuti Magada ini ndakauya sekuti taiwirirana namukoma ndoya nemabirth ndikati chokwadi ndasvika kuna baba angu mabirth kubva ari pane rani asi zve wanga wasitori na birth ro ndowapa. Then zadaro baba wangu inini ndaziyana nawo kudaro. Mukoma ava vanoti vamboti kwanzi inini kuna baba angu handitokuzivi. Inini ndakaenda ku 12 mwezi kunozi kwa Makonya. Baba vanonzi Teddy Makonya. Ndaenda naye
takasvika ikoko akagururwa rozhi repamulemoni. Handizivi kuti ikoko inana chendakapuwa ba panzvimbo yababa ake ipopo. Echizi umwe mukomana unonzi Averon uri kuSouth Africa uchazo echigara mumba maigara mai yako. Iwewe ini ndodosiya ndakuti ndakuisa mubhuku rasabhuku asi amene kuti wakazoendera kana kuti hana rozhi rawo wakapiwa ikoko. Saka zvakazonetsa ngezvoti wakatengese stand yababa ega echibatsire kuti awake imba yake nekuita sei zvake iye pachake. Atengesa ega inini handizvizi kuti wakazodini wakazoita sei. Opedza onetsana zvenini unotaura kuti inini ndini ndinoda kubva panzvimbo ipapapo. Ndo panganga pane hondo ndakatanga kuenda kuna mai ndofunga 3 times ndaidaidza mai. Mai ndotaura kuti gadzirisai nyaya. Mai wacho waindoti wakatanga kuti iwe ndiwo mudoko itazokuti uwirirane namukoma. Saka chinondinetsa ndechekuti izvozvizvi namukoma mukunetsana kwatanga chita baba wangu kuya kwakati havana kuti vanodzinga Allen pamba. Havana kunga wakabuditsa muromo iwoyo. Ende mukoma ndo waidaidza vanhu kuti stand waitaura kuti stand ino yakatengwa ndi mai angu. Baba ako pana pakatenge mimango. Saka zvakagadzira chigumbume ndicho kuti iwo unondita kuti baba ako akatenge mimango ini ndiri kubuda nechokwadi choti baba angu pandakaenda ndadzira bhuku rokuti shuwa stand ndakaitenga chimiro ichi mwanangu. Saka ndobva ndaziva chokwadi choti stand ngeya baba wangu. Ndiyati mimi mai sei maikwanisa kugurira umwe mwana stand kuti iwo chazogumira apa chigumira apa. Inini ndisipo mishira dzamukoma. Mai akati handizvizi izvozvo. Saka zvazodaro kuzoya kwa baba wataura kuti aiwa ndoda kugadzisa bopoto riri panapa ngere chinyi handitika. Saka zvadaro mukoma wakambodaidzisa vana ishe ndo vaigura namai. Vakambodaidzisa pokutanga vakagura stand. Kuti vachida kutaudza vaidaidzana namai nanaishe opinzana mumba. Ini ndaizodaidzwa zvakundozi ngatichibude pamba panze tigure stand. Ndaivataura kuti murumbodini kuti tizozviita baba wacho waripo. Chakaita kuti baba wazoya vana ishe vakati tinoda baba wako kuno. Tichaguridze chokwadi choti stand ndeyawe iri kana kuti haisi. Takazoenda kudare chokwadi chikabuda chokuti stand ndeya Mario Nyakwamka. Saka zvabuda kudaro mukoma wanoti inini ndawa kudzingwa paumba baba wangu handiwazivi asi kuti kofumayo kwacho unozi kwamakonya inini ndakaenda nawo ndandisingatokuziviwo inini. Saka zviri kundinetsa kuti sei nhasi wacho inini wacho nditori mudare iye wacho unewo nyaya inini here kuti pane kunetsana kwatanga tichiri kuita here asi kuti iye pachake waitoda the whole nzvimbo yese bhozi wakagara atengesa pake ega. Saka pasara pacho manje ndo pachakuti takachigarirana kudai so. Ini ndiri muimba yamai iye uri apa. Shuwa ruwanze hapana ruwanze babhozi ndakauka take shop yangu pasera apa zvisine kuti wanga utaura kuti ndindakaiwakisa. Wanga utaura akanhu ndindakaiwakisa. Ndomubatisa pakazogadzira rimwe dambudziko. Ndakamubatisa 80 US. Ndakanga ndodosira mukadzi wacho. Ndodosira mukadzi wacho kuti maiguru anga aripo mumba tiri mumba make. Ndokutaura kuti mukadzi asirwe mari unogona kutiza naye kuenda mumba kwake. Ndobva obva asara nayo iye. Ndobva ndadzoka kubasa kupremier. Ndadzoka kubasa kupremier ndaingoya pamba vanhu vachilevhura ndichitowapa mari waiforomawo zvidhina tichibatsira pamwe basa mukoma ndochiti imimi ndimi munochidini munenge muchiona vanhu varipo. Opedza zoti mbuya wedu akazorwara mbuya magada uzosvika mukushaika. Wakatanga kuti vanhu vauya kuungana pamba saka ndavapa $20 yechikafu pasara 60 ndati hazvina chakashata ba. Kuzozoti mbuya washaika oti ndashandisa mari parufu $60 ndaisa kurufu kwambuya. Ndochiti paumbo pacho hapana nechakataurwa zuva Allen wazobvisa chakati Allen wazodai. Saka zviri kufamba sechindi pamari yangu wakutaura kuti inini handina mari yandiinayo ba inini. Saka takagara tichitonetsana ende kunetsana koko ndo pekukanyanya kubva ipapo. Alright. Yowe Prince. Kunoita zvekuprofita here? Ya inini zvinomboitika mindi. Ndatoita zvekuprofita here? Ya inini zvandaita regai ndizikudescribe. Kusangana nemubvunzo Profita. Ya inini ndoita zvekuratidzwa kwauzotsanangura zvandaratidzwa. Koyo Allen Ndinoprofita. Konyakwamka. Unoita nezvei? Anoprofita. Alright. Tenyo. Kamutendere. Akutotsvagawo hangu handina chenoziya asi kutodino. Pamwe ndo panapa ndiri kutopindawo matara angu pamusoro penyu. Ndichitoratidzwa kuti sekudai asi pane zviri kuitika zvakamira zvakati. Wani hondo hure ndiri kutanga kuona pakati penyapo. Inyaya yechiprofita. Muri kurwirana basi. Ngataura ari ubude iyo. Muri kurwirana basi. Pandinotanga kuti muri kurwirana basa ngepekuti uyu akanga asingati kuti aziye kuna baba ako.
achienda chobatsirwa nekusimbisiswa rega. Ndakumuprofita kuti mberi kuno. Iwo pawakaenda koziya kuna baba ako iwoyo. Wakabva watanga kuwenga uyu. Ende kuna baba ako iwoyo uri kutaura here kuna mukoma chamboenda kuona baba? Inini pachokwadi. Uri kutaura here kuti mukoma chamboona baba? Ndada ndikupindura kuti ndanga ndisina kumuwenga bhozi dai ndakamuwenga ka ndisina kutomboenda chimuti mukoma mabirth certificate ranotora ndasvika. Pawakaenda uchiuya achitaura ngenyaya birth certificate wakamutaurira here? Wakanga asipo ndataura mudzimai wake. Wanga ari chipinga. Munenge muri kuhwandirana asi chokwadi ndicho chiripo. Alright, ngatibude ipopo. Zvandiri kuona pamberi penyu arume ka ndatakataura nehwani nyaya chiprofiti. 2 makuenda kopindira panyaya barika rababa namai vakarambana. Umwe mwana asiri womusha imomo. Muri kukanganwa kuenda kuona history yekukura kwemwakaenda kuita neurombo hwemwakanga muchisangana kusvikira pemari ipo papo. Maifarwa kubatana senherera. Baba namai wedu hapasina. Mai vari kwawo vakaroorwa futi erambwe. Baba vakaroora futi. Pemutorivo matanherera. Bvute rekuwanda zuva, bvute rekudzima rekuhwanda mvura hapasisina. Ndimwe ataa mabvute acho. Kuwengana kwenyu hakuna zvokunobatsira nekuti muri kusima mhodzi yepesaniso kumhuri yamuri kubereka. Vakomana muri vangani? Muri 3. Chionai kuti pavakomana 3 mwakaropafadzwa. Ini pendiri panapa ndinochema dai ndine umwe mukomana tiri 2. Pamusoro paari kutota vakomana 3 zvechokwadi. Wechi3 une pake. Iwo 2 aya ndiwo ari kunetsana. Ndiri kutochema nokuti dai ndine umwe wechipiri ka ndine umwe ndingakwanisa kunga ndichipana wana emazano. Asi zano rangu ndondoridzaya ndega chivanangoripedza ndega. Hakuna kwendiri kuenda. Chimiro chiripo wakaenda kokanganisa vabereki venyu. Vakaenda kotadze kuti pakukura kwavo kwemakaita imimi wachiona kuti zveshuwa makura vanangu. Yo pako apa. Asi vabereki vangofungidzira kuti vana vachange vachigara zvakanaka. Vakatiregera tisiye zvakadaro. Vasingazivi pfungwa dzenyu kuti pfungwa dzenyu dzakadini. Ende Mwaripo papo wakapanatsa stere. Wakaita kuti umwe naumwe asaziya zviri kufunga umwe. That's why yakaisa mute mumusoro yenyu. Dai yakaenda kuisa magirazi ekuti Allen uri kuona zvori kufunga uyo uchiona zviri kufunga Allen dai musingakanganisirani. Asi Mwari wakati kanganisirani ndizoona kutonga. Saka kaise mute mumusoro dzenyu. Asi achibva kupai pfungwa dzekufunga, kukanganisirana nekuzopana tsitsi nekuregererana. Mukaona muchitadze kuregererana muri wana weropa rimwe chete munenge matokanganisa. Iyo Allen ndiyo hama yako yeropa iri padhuze. Iyo ndiyo hama yako yeropa iri padhuze. Magarire emwe akaita nyaya yenyu yanga isikatofarwi kuenda kwaishe nevangura. Baba wenyu nyakwambo wanga isikachafari kuchapindira nezvenyaya nekuti wani umwe mukadzi. Teramira mukoma. Chakupai mukadzi. Vano umwe mukadzi. Zvevano umwe mukadzi izvo zvizviko vari vakatodimakete mhuri yavo zvakanaka kuti yopinda apa. Vachuya kunoku vakuuya vaine pfungwa yekukupesanisai nekuti vari kuti iyo ndiwe mwana wangu yasiri mwana wangu. Kunyangwe dai vanga varipo chaiko. Ndaikubvunzai pane zora nhasi kana kubvunza manext door. Ndo vanoziya chokwadi chekuti uyu wangu ngeuyu wakauya namai vake. Manext door aitonditaurira kuti headman mukaona chimiro chiri pakati pevanawo ka mabatirwo wanoita uyu unobatwa zvakanaka uyu abatwi zvakanaka. Unoziya ro zvaitika izvozvo. Asi nokuda kwekuti baba wanyu vari kure havana munhu anaona hunhu hwavo kuti hwakamira sei. Chandiri kutarisira pemuri ngechekuti tingaendepi, tingaita sei chiri chekutanga marisise mutero. Ngatisaite gakawa rinozondoramba rakati rotanga kutinyisira pano rozotinyisa tamberi. Maona zvendati tipe marisise mutero tone. Risiti yemutero ndiyo title deed yeparuzevha pano. Mukaonetsana nenyaya dzezvemastenzi, nenyaya dzezveminda, nenyaya dzezvemiganu. Chekutanga seutungamiri chanotanga kubvunza itsamba yemutero. Muri kuona munda uyu ngewangu. Aya akauya chitiriro zviri ngerangu iri pasina chakawakwa. Sabhuku unotibudisire matsamba yemutero. Haangambozobudisi tsamba yemutero kumhiri kwerodhi kumagayaka yako kwaanobva pamusharukwa. Ungati une stendi iruko ndo yorugara ere iruko yacho yorubudisira tsamba yemutero iri kunokwi. Unobudisa paurugara.
kana une munda panofanira paine mitero miri. Muri kubhadhara here mutero? Inini ndakambomiswa nemadzishe vari kuti tinoda kuti titange tanyatsa kuona kuti nyaya yakamira sei muridzi westand bozi chokwadi chachiswa. Vari kutokuberekesai chitunha vakatadza kutokuyananisai sevana kuti mukure. Mira ndikupinda ipapo ndatopaziva pauri dopinda. Cheanoda kuyananisa chinyi? Nhasi ndakugadzika yapa ndoti mira kobhadhara mutero ndoda kuyananisai. Ndoda kuyananisai kangani kuti mugare zvakanaka. Ya vana ishe pawakauya vachitaura nhau yavo inini handina kumboita imwe nhoroondo kana kuti chi asi mai vanga varipo vataurwa vakataura kuti inini ndinoda kutanga kupinda mubhuku ndikavabvunza kuti bhuku racho rababa wangu munhu unofanira kusara nebhuku ndiani mukomana mudoko nemukuru kana wakabuda muimba yamai imba inotanga kupinda mubhuku ngeipi neinozoteera. Ndakabvunza mubvunzo iwo kwaari kuti nini ndiri kutanga kupinda kana ndode kukontinua nebhuku ramai mai kana kuti zvinoda kufamba sei. Uyu ndiye unokwanisa here kuti unopfuurira mberi nemutero wainge wababa angu inini. Saka zvinotaura kuteerera kutenga nzvimbo here. Ndakabvunza mubvunzo. Chinoitika ngechekuda izvi. Pfuma yenhaka inoparadza ukama. Dai zviri zvinhu zveropa renyu damusi kunetsana. Ngekuti pane weropa neusiro ropa. Mira, usiro ropa ndiani? Uyu andiberekwe naye mwana waTedesi. Baba ako unaziya here? Inini? Inini chokwadi baba angu ndinazo. Wakataurirwa ndiani? Ya, inini ndakataurwa zita. Wakataurirwa ndiani kuti baba ako ngaya? Kunongedzerwa? Inini ndakataurwa zita chete. Ndiani? Ndiani? Ndimai. Kuti zita rababa ako anozani? Anonzi Mario Nyama. Kwete kunongedzera. Chinoitika ngechekuda izvi. Ukabvunza ana mai ese ariyowo. Ana akagara nawo mazimbamwe mundu anoziya baba acho. Ndizvo. Arume ari apa mwene ari kuchengeta ana 20 umba. Achizi ana ngagoraira soko paruwanzimbo ndi ana mukanya bazi. Asi chimwe chirandu imwe amenoti murudzinyi. Mai ndo anoziye mwana kuti baba ako ndi nhingi. Saka ndiri kuramba ndakakukoshesesai kuti edzai kuteerera pana mai. Kunyangwe chako ka mutsika dzedu dzevanhu vatema dzinoti ngozi yamai inorwadza. Nokuti asiri hama yako. Nokuti ndiyo unoziye chokwadi chako. Ngozi yababa iri nene ngewedzinza. Saka zvandinotarisira kwamuri sedare ndinoti magarisirane makaita pamba penyu. Handiaparadzanisi ba. Kuti iwo Prince ndoko, yo Allen ndoko. Makagara pamba penyu chendinotarisira ndoda kusima modzi yerunyararo nerugare. Dzimba dzenyu kana dzakati Allen iri apa yako iri apa yakasara muri mwamai. Huku dzenyu ndiri dzinotsvarirana. Mwana tenza achamutaudza nge. Mopindwa ke huku chipuyo. Mukaona muchiti muri mai nababa mumba mukaambana, kwakununurwa ngekamwana kakadai kanochema. Kwati rekera ndimbobate mwana ndiyamwisi. Mwatonunurwa ka. Imi muri kununurwa ngehuku kupindwa ngehuku kufunga. Mungandara kuti imba ya Allen imba yako iyi muneraramire kuisa jurawo panapa. Uyo gara seri kwejurawo, uyo gara seri kwejurawo. Ndozvo munoti muitire. Merekarira kwautenderera ngene kuende kopinda pageta apa kuti ndipinde pamukoma kumboite rwendo. Uchazourire padambudziko apa wamboende kuisa jurawo runorewei. Hauzivi uchakuiga, hauzivi uchakuiga. Hauzivi uchaita dambudziko pana uchagadzisa dambudziko pana mai wenyu. Pana baba vako iwewe. Hauzivi uchakubatsira. Unokwanisa kupinda padambudziko hande ndinoviga ndi baba akandichengeta. Stepfather is your father. Zviri nyore ngezvekuti chinhu chenhaka ngachisakuvhiringidzai bavanangu. Senzai zvenyu maona zvichinetsa. Izvozvi zvimai ari kutaura kuti mushange wangu nekuda kwekuti ndiwo akautenga nemurume wawo. Ndinokwanisa kupa goede kuti mwese ibvaipo. Parusarira sikana. Mwese. Ndokuparadza dare racho. Mwese ibvai ipapo. Yo Allen otsvaga pako pogara, yo otsvaga pako pogara, maexpenses ngenyu. Siya musha nyako wambwa na mai nyako wanhu bwakadaro. Munopasumudza here? Ipo papo sekutaura henyu kwenyu kudaro. Ndati munopasumudza here? Ndire kuenda kokondema pfungwa yekuti musafungirane zvakashata. Ndambotsanangura mukutanga kuti magarire eduka manga musina kufungirana kwakashata. Asi chinobara izvozvo kuita kwakashata. Ngekuti kuita kwakanaka kubari chinhu chakashata ba. Chiitai kudai izvi. Zvandinotarisira pamuri ngechekudai. Pane zvese zvamakaitirana mukati mweupenyu hwenyu, regererana sevana Vanyamunhu. 1 2 ndiri kopinda panyaya yavataura kuti mukoma akatengesa mastensi. Mastensi mangani vakatengesa?
yakatengeswa ndimukoma rega ngeimwe amwe yaitengeswa vainani imwe yakatengeswa mama wakatanga nyaya dzacho vari wega baba tikazopinda mukuta kuti mama nababa akatengesa right pastendi yavakatengesa vari vega ndio pane hondo huru yekuti wakatengesa stendi yababa angu iyowe saka iyowe inini pana panchadu kuona zvandinokwanisa kuita panyaya stendi iyoyo ngezvekuti stendi ngeyababa wenyu mese inhaka yenyu mese kutengesa kwakaita uyu haafa kudya mari yarega unofarwa kutsvagawo chimwe chikamu chekukupa uyu mogarisana zvakanaka haupadi futi aiwa ipopo ndaida kupapindura pindura kuti pakutanga pakamboya neshokatanga kuti ndakazotaura kuti ndinoda 180 mari yandinoda pamusoro pekuti mwari nokaita basa akandipa nemagwere asi pepa chero rechokwadi chaicho rakaona mwari raita kuti wakapuwa 400 ende mari yona mukoma wangu ndinaziya aifi yakabuda ba safungira ipopo apo vana confusion waraiti iripo ini ndakati vana ngavabatanise mhuri nekuti baba uyu hana kana sendi rakambisa musha medu baba uyu hana kana sendi rakambisa musha medu kutotengera nesendi yange ari nyaya yekuti boyfriend negirlfriend zvaigarirana saka nezvinoitengera baba avo zvinoripa ndiani chandinoita ndinge chekuda zvimai aleni baba aleni hana chaakaita kumusha kwenyu baba uyu hana chaakaita kumusha kwenyu ndakuti nini vese ngavabvepo stendi ngaisarire vanhu vokwamagada wabenefiti hanganyengerwi mwana mahara achibarirwa mwana babariswa mahara stendi ngaende kumusha kwaanhu aikwamagada vanhu vokwamagada ndivo vakuzozive kuti apa toisa nehama yedu watotengesere toshayana mari yacho ndo pane roora rawo ndauraitizwaku pamusoro ini yakamira indisekuru wacho nyaya yanyatsokutaurwa paitinosanangura ndeyekuti pazinyakwambwana kupinde musha kwete ndinode stendi wazukuru ndoyenyi stendi asi nyaya ndinotoda kuti pazinyakwambwana kuyo musha mwedu iye kuti azotoro sekuru akaiko wake turu muzipamba pawo nyakwambwa aenda iye asara akadai so ndini ndakaiyaka ndichiitire hanzadzi yangu nekuti chikomba changa chaenda nekuti hachina kuuya mumusha mwedu kobva takaemba ipi asi sekugara kwawo samukoma nemuningira isaingoti njo kuti muningira namukoma akagara nekuti wanhu vari pamba se1 zvazotaura kuti wanga asingazivi yake baba wake wayaziva nekuti taitotaura kana ndindi wazoti ndiye anozi Teddy Makonya asi nekuti anga asina kuyomba kwedu munhu akangokura angori pachi ari pamba saka uyu nyakwambwa aenda kuzodzoka kwaita uyu kuti ndazotsvaga baba angu nyakwambwa wazodzoka nyakwambwa pamba apa ndo paakukonzeresa uyu manje kuti achizoti zvese izvi nekuti baba angu azodzoka saka zvinenge zvisina kushata ini nepfungwa enda ndinaisa sekuru acho ini zvoshuwa kuwaka kana kuti kubhadhara mutero kunorwadza asi ndandiri kuti zvanga zvisina mhosvavo iwo kana uzondiri sekuru wako handitiwo areniwo zvinorwadza kuwakeyo nini kuwakire munhu handiti indiri sekuru wakoka nomboyotaurawo neni sekuru wako one sekuru kana zvinhu zvakamira zvakadai kuti tizofambirana tichikwadzisana nekuti kuti tatigarai zvakanaka paruwanze 1 madzimai uyu ucharoroa ende ndozvinoziva kuti wakadzi ndosaka waizobikiswa kuti uende kwako saka paide unokwanisa ke kugamuchira ndochiita sei indaita hangu sahareni mundiwo mukuru ende wakati wakazveshuwa ende wakatiwo nini asi kuti uitiriwo mhuriwo handiti unana uri kuzarawana padiki diki paipa sekuru ino ndochidini chinhu chinoshando chimwe tosiya mwana wanyakwambwa pamba yababani ake hazvina kushata asi kana maite henyu munoda iso asi ameno ndomaone rangu ini pamusoro ichokwadi kuti ndine kagombo kandakagura ndichipa anonzi Gatsai Mwareni handina mari yandakapiwa but ndakachajirana kuri kumari but akazondipa chibage akandibatsira kuzoforoka zvidina chakaita kuti ndizoita izvi yakanga iri nhaya kuti ndakanga ndasiyirwa vana ndimai ende vanavo vakanga vasiwa mumaoko mangu ndii ndaiziva kuti apfeka adya nekudaro handina kutengesa futi stendi ndiri ndega mai vakanga varipo vari kutobva kutaura sekuru rafu vakanga varipo ndakavadaiva number 1 ndine mwana anonzi Privilege anowa number 2 ari pakati pake uyu nemusikana wa mukuru ndakamendeisa kuchikoro kumaundi Dangare ndichimubhadharira mari ndione mamwe marisiti ari panapa twinze atanzi ndakamudzidzisa grade 5 ndine marisiti ari panapa ndi ndakamendesa kuchikoro grade 5 negrade 6 but chinonyanya kuzondirwadza pane zviri kutaurwa handisi kuramba vari kuti kutobva kutaura ndo vakatondiisira foundation vaindinyengedza mai vangu vaindinongedzera pekuvaka vaindinyengedza nyakuambwa
Mario Nyakwambwa aindinyengedza ichindigadzika aka nditoresa bhethi echidziva kuti handisi mwana wake. Nhasi ndavaka zvinobuditsa mari yekuti ndigone kushanda zvino handigoni ende handina kana ndambudziko napo, asi nekuti ndaane chokwadi ndaziva. Saka maona vamwe vangazonetseka kuti sei ndauya namai mudare, sei ndatora Nyakwambwa kupinda naye mudare. Vaviri avo vaindinyengedza. Hapana sekuru akaundiratidza kwamakonya, ivo vaiziyana pachawo. Hakuna mai akandiratidza kwamakonya, vaiziyana pachawo. Ende nina munin'ina nyangwe chiti ndakaenda handitobhilivi sekuti ndine bhethi, handitorina rinozi makonya racho ba, ndine bhethi rinozi Nyakwambwa, ndine bhethi rinozi Magada. Handitobhilivi ende wabereki handitozivi baba angu ba. Ende handigoni kutomboziya baba kuti baba kwazi haazi. Ndakasobva kumusha kwacho hangu ndatadzokuirana nanhariko ndine nhumbu ine 7 months dzakaiti 2 years ndiriko, asi ndabve koshuwa mwana haatomboziya baba. Saka ndakamuzvara ndichigare kumba kwana mai ndokuchizomutora ndatange kurorana nemunhu kumukuziya hatomboziya. Ndakasozwa akasoshaikire Joni kare kare ndikangoendawo nemwana Pamusha kundobata vana bonkuru anga ari pomaoko. Saka mushama chezvo zvamuna kana vanhu. Pamusoro yeti mini ndandazonga magura nyaya iyi. Magurira nyaya ndepekuti mai awa wabvira kupupura pachena kutaura kuti hanzi uyu murume uyu zvikomba zvese izvi. Handiti ka vana hapana chana baba wavo ba, zviri mumaoko mamai avo. Saka pendiri kuona hangu inini kuti nyaya iyi ingozwi gba ipere, baba ako hana chawo, iwo magirazi baba ako hana chawo. Saka imimi mai imimi zvakaipenyu imimi kuti uyu mogara mamupapako, uyu Nyakwambwa uyu handiti wagara mai munongedzera kaichiwaka. Handiti? Saka nhasi mabudu unoda kuendepi? Ndakati ngavagarudzise kana pendakasana ndakati garai mese. Mukowa hawo ndiwo umwe chete ngotanga katiwechaka uri pendega. Vandiri kutaura inini ndiri kuti nditerere shona ndiri kutaura. Ndoda kuti ndikasike kuti nyaya ipere ipinze pane imwe nyaya. Chamunofanirwa kuziya ngechekuda izvi. Nyakwambwa hana sendi rakaendesa kwa Magada. Uyo baba Aleni hana sendi rakaendesa kwa Magada. Stand yo, this is now a benefit kune vanhu vekwa Magada. Kobatira parora rawo. Asi nhasuna vanhu vekwa Magada kuti vaende kobatira parora rawo stand yo pari kugara vana vazukuru vavo hazvigoni basi vanhu vakuru. Ngavati vana vagarisane zvakanaka pasina mhirizhonga ba. Mogara pa stand munokoma nemunin'ina. Stand iri yekwa Magada. Hapana unodzingirwa poba. Mopana mukana wekuti uyo wakapa kana paine nzvimbo iripo yekuwaka. Murasonizwisisa here? Ndauraitizwe murude kuti iko ndakutopendera. Zvakanaka mama. Ini nemunin'ina handaisafunga kuti pangaita dambudziko guru. But ndaedza kutaura kuti so far ndakaona Nyakwambwa achitaura kuti ifura uri kutsika ndirangu hapana nzvimbo. 1. Number 2. Zvamanzwa sekuru wangu wachitaura wachiti ndaifunga kuti kuda ungangosimuka. Variwo futi wana sekuru wacho zvakare. Ndatombobva pamba ndonetsana namai angari manyepo aya. Ndakanetsana nehanzvadzi. Inini ndosimuka pamba ndoenda kwabuwe rimwe. Vakandonditevera kwabuwe rimwe vakati dzoka kumba Wosimusha uchita matongo. Saka ndadzoka ndoti akandisira foundation, akandisira hoko, akandinongedzera pokuvaka. Pamusoro pazvo akanditoresa bhethi. Vanhu ava vaichita inini hapana kana wakambondibudira pachena. Nhasi ngekuti ndazosvika apa. Saka ndanzi inini tigarisane tinzi. But paine nhau yekuti pakati pedu ini nemunin'ina wangu pataurwa wedre kunzi uyo hana nzvimbo bawo, kuone nzvimbo kubva ndiani. Aleni Ndati nzvimbo ngeyangu. My benefit. Nekuti kana nharaunda yakandita unongedzera kuti hure rekuti ndiri kubatiswa nevanhu ka. Ngatipedzera nguva pamusoro yangu. Nyaya yapera kudhara. Mai mushande wenyu mimi. Mwana wechikomba cheuko, mwana wechikomba cheuko ndimi munozviziya. Imimi makuti Aleni pamaka munongedzera ndo pakapa. Uyu mukomana uyu pake apa zvobva zvapera. Chete nyaya yapera. Sandizve. Ini ndaide kuti izvozvo zvese ndinozviteerera, asi chokwadi chiripo ngechoti 1 mustendi uyu wakatengesa, 2 kwababa wakapuwa ndiripo inini.
parozhi repamuremo waipuwa saka kutaura kuti inini aiwa pamusoro ndambotore nyaya yekuti inzwai nyakwambwa haana kusvike kwamagada makonya haana kusvike kwamagada handiti mandizwa saka kuoratidzwa kwakaitwa iye kwamakonya wakanga uina sekuru ani paizioneka makonya iwe nditaura uyu kuti kwawakaenda namukoma wako kwamakonya kwauri kutaura una here sekuru ari kuzviziva kuti makaenda kwamakonya mukaoratidzwa ndosaka ndati apa pakana makagara ka munogara seana tinakati pamba pehanzadzi akatozvara imimi ndo pamba penyu kana zvisizi kwamagada musapfungoti nowepo tichitoti azi tiri kupada basi tine pedu isusu panotokwetiwa imimi nyaya iripo takamirika haisi nyaya yemugano kana pekugara nyaya yandaona payakadzika iri pane munin'ina munin'ina utorwadzwa nestendi yakatengesa ikadyiwa mari advaice zvekuti kugara haana kuramba kugarisana navo ati handizvitambira asi panyaya yake chaichaiko pakadzika nenyaya yake pastendi yakatengeswa ivi chete uri uzviziara kuti uyu wandigura uyu ndiri kutaura maringe nenyaya yestendi iyoyo kuti wakatengesa stendi ndichide kwedze kutsanangura kuchimiro chiripo ndikasvika kuzogumira pakoti izvo waifarwa kunga uine chikamu chawaifarwa kunga wakapa mukoma iwe ukataura kuti here wakazomboti 180 wakazoti iyo stendi yakatengwa 400 wabva wandigura mune kasystem keudondirasa mukati mwenyaya sinenge ndido kuwakai ndaingoda kupa the word of command zvako zvekutaura nhasi mari yangu hafi akandipa ndiwo wamucheredzorera mariyo motokodzorerana kumba kwenyere kuti modzorerana mudare mangu munotovhara mabhuku angu tinowirirana chero mari yakatengesa stand iyo wakaifambisa send akapa nhingi ndikapa nhingi mari yaka ndikapa nhingi mari yakati kwandakaidya ndega chiita kuti pachikamu chemari chika yawakazosara wina yeyo chipowi chimwe chikamu adyiriwo benefit yani yamai vake achichatarisi kuna baba isusu unless kana usikati that benefit tobva taende taisa mutemo wedu ipapo tobva tanyarara sangana neni tifambe uri kuda here kuwana chimwe chikamu pamusoro pekutengeswa pakati kwastand ya inini paundinetsaka kudaira ndiri kuda kudaira mubvunzo wenyu kuti uri kuda here imungu kana kuti kwete toenda mberi chikamu chinoenderana nepakatengeswa kutaura kuti iye ndiye akatengesa inini ndii ndinoona rumwe kutaura kuti inoitwa hafu hafu ndizvo mai ane chaakapuwa here mai haana chaakapuwa basa hana stende yakatengeswa gore ripi maybe 2016 rate yanga iri papi ndichacherechedza wazi mukata zvokuomeserana kuno kuti wakuomeserai isusu tode kwedze kuita zvinhu zvokuti munge munowirirana kuwaka upenyu hwenyu wazi kana yakatengeswa 2016 ichitengeswa $400 that $400 iyo this time yapa mari tangatiise for example yapa 2.5 saka unofarwa kupa 1.750 ndozvo zviri kureva here mai vako vakapuwa here chikamu pakutengeswa kwestand ipo papo vanhu vakatora pastand apa vakanzi havana kubhadhara akanga andonyorera nepasi zvokuti andouti uya kuti ndiisewo mubhuku kwasabhuku asi haana kubhadhara nyaya ndakazwa yakabhadhara 8 bags dzechibagi 8 bags dzechibagi ndo dzandakazwa dzakabudaizoti nekuforomerwa zvidina kwakachizoitwa handichazviti wakazoforomerwa ma1000 mangani nokuti chechi yanga ichibatsira sokuti aide kuti aite kelekera makawana here inini handina chendakawana right we divide it by 3 kuitira kuti kanzure ubopei pamari yakaende pa 8 bags dzemagwere ita by 3 iyo unosara iri mabhegi ake wepawe mabhegi ake kana iri mari woendesawo kwamuri tochiona kuti panyaya zvidhina yakaende kobasirwa wakacha zvidhina yemari ma1000 mangani makamukanyisa mari iyo wakatengesa stendi wewe yanga iri waidi zvakanaka mubvunzo wenyu wakanaka mubvunzo mari tichitaura kuti dai iri mari unondipa iri 400 haana kundipa 400 wakandiforomera zvidhina 6000 mu6000 ndanga ndisinei nezvidhina chakandipa pressure yekuita izvi yanga iri nyaya yenzara yanga yandibata inini nevana vendandakasirwa namai that's why ndakabudisa nzvimbo iyi ndikadaidza sekuru lavhu awo namai ava kuti wedu hatisina pekutangira ndikapiwa chibage 8 bags alright mira yanyu makadaro mapedza rena regera ndida izvi chandiri kuda kubva kwamuri
endai kumba kwenyu munogarisana zvakanaka. Handisi kuda kuzwa mhirizhonga, handisi kuda kuzwa kuti panorwiswa. Endai mugarisana zvakanaka. Kana iri nyaya yezvemari dzemastenzi, kana iri nyaya pekugara, muri vana vomunhu mumwe chete, regereranai mugarisane zvakanaka. Zivanai kuti uyu ndi mukoma wangu, uyu munin'ina wangu, uyu ndi mai vangu, iyi hanzvadzi yangu. Chandinototarisira pari zvimwe zvishaa chekuti iwewe uchibva pano Prince enda wotunga kuna Ishe neHwangura wobhadhara mutero. Hauna mukadzi here iwe? Une kicheni yako yerubika. Saka Ishe vanokutierengera sekubhadhara mari yemutero. Uchadzingirwa futi mwamai macho pasi pako. Pakuye umweni unoende kuaccuse ipo papo. Enda wabhadhara mutero wako wepamba ipapo, uyo ungaine mutero wake wepamba ipapo. Kuitira mangwana mogarisana zvakanaka. Kutobva pane zuva ranhasi handisoda kuzwa chinozuma anekwa magada ekwanyakwambwa ataudzana aitirana chakashata. Mukawe muri wafundisi, mukawe muri waprofiti kumashashi kwenyuko, handifungi kuti kana ngirosi yacho munenge muchiprofita zviro kwazvo kana mushinge makagumbukirana. Unoprofita ni iyo wakagumbuka mwana mwako, chekutanga mwoyo wako ngauchene wozonokubatsira munhu ari kunze. Zvichofanana nekuti zvandipi ndakabata musoro ndakagumbuka ndotositutsire chimwe chirwere pari. Mwoyo wako ngautanga wachena nekuregerera umwe wako, wochizobata munhu ari kutambudzika. Nekuhila kwake anohila zvakanaka. Zvakaitika, muri ana emunhu 1. Mwana wamai wako hatemwi nedombo rakadai, unotemwa ngevhurungwa ropfanyikire kumusana. Ukatema nedombo kwaro resimbiri unomutsemura musoro. Saka zvichizi kutukana muchisiya peukama. Hamuzivi uchabatsira umwe mangwana. Munofanira kuti mogarisana zvakanaka. Kunetsana kwenyu umwe hakubati vana wenyu, hakubati wakadzi wenyu, hakubati mai. Mai vari kuziva kuti ivo baba muri kurwira zamu ramai wenyu. Hanzvadzi hadzifanira kupinda mukati mwenyaya idzi. Wakadzi wenyu wakabva kumusha kwawoko wachiti hama dzavo dzakagara zvakanaka. Ngawasauya kuputsa musha umwe akagara baimimi. Watora zvogara nemwimwe ngawatoteerera zvomushamo nekuteerera mitemo yenyu yemusha imomo. Wakaona pemunotorwa imimi ngatotsvage kana kutotsvage mapote nehata kutotsvage kotsvage huri muchikomo muyame. Asiye muchipedzerana mubatwe navanhu manext door. Weziwana Allen akaenda kobata Allen ushata chanze kumukwadza. Kana kuti uchabatewo Allen ushata chanze kukwadza. Wakadzi wenyu wachakukanganisai. Wachatadza kuti muwirirane mukati mweupenyu. Nyaya dzakaita seidzi munodzidigesta pabonde idzi. Musati mwaende kosangana pambedroom yame kwati baba mwana, musati mwatipindura zvakachena mukoma kana munin'ina, nhasi apfeka inyoko. Iwe wakonyengerera kuti zvisununguke pabonde apo. Wakuenda kwati hazveshwa munin'ina wangu wakashata, hazveshwa mukoma wangu wakashata. Mangwana rufuma uine ripi? Watoona mukadzi atodare bva wamuka ubva wapfeke hovhorosi. Itai kutosandika. Anatozoti baba mwana gumbuka ngeunhu wetadini? Wetataurana muno. Endai mogarisana zvakanaka. Izvozvi ndoda kuti ndikunyorere judgment une yake. Zvandishanyora pajudgment iyo ndozvomushande koteza. Handitarisiri mhuri yakaita semimi mukoma nemunin'ina udai weropa ramai mumwe chete. Kotorana protection order. Muchitsvarira ukadzi wenyu uchitsvarirana ruwanzi rumwe chete udai. Zvinenge zviratidzo kuti hamusi rufunga. Handiratidzi munhu asingasununguri umwe wake. Mwese makatokanganisirana kaunenge mamuri kuita. Kana makasununguka nemwoyo murefu pana anodai pane zvenchataura. Itai saizvozvo kuti muregererane. Munin'ina sori ndakaukanganisira, mukoma sori ndakaukanganisira, ndobva panapa mwawana munhu 1. Mogarisana zvakanaka. Uchine chekutaura here ndiri kupendera. Ubva mwatengera mai enyu mazepe. Unotaura ndandoda kubvunza kuti saka ndapazwa pokuti inyaya yekuti baba vangu havana kuroora. Asi ini ndikazviroora nendakamira sei? Ndinokwanisa here kuende kozviroora? Une raramiro yekuzviroora? Rozi baba vangu havana kuroora. Ndati inini une raramiro kunyangwe inini pachezvangu pano. Dai mai vangu mafire vakaita baba vangu vachifa. Handidi zvinozotera kumhuri yangu bandopedzesa roora rababa vangu. Ndinozviroora semwana. Hazvirambi. Asi kozviroora kwari kuita kusi kwekuti enda zviroora unodzingirwa pamushabo. Ukazi ukaenda kozviroora yawo ukaita chanze kudzingirwa pamusha, ndotofanira ndakupa muono. Makore akagara achichengeta pamusha bva muri wadiki kusvikira akura nhasi uno. My expenses acho I have to charge you. Then you have to pay him. If you paid him, then he removed you from the place. Yeah. Ndapazwa changamire pamuri tsanangu.
Asi ndofunga kana iyo wacho wakatochengetwa ina anochengetwa ndi baba wangu asi wachengetwa na baba wangu asi wakatosika wasungisa baba wangu achitanga kuya kunokuka akatigadza pasi akatora mukoma Urida kuenzaniswa ere wakabvunza mai wari apa mira henyu urida kuenzaniswa ere kana kuti ndokuendesa mberi aiwa yedini musashungurudze nayo nekuti mai vako varikuda kuti muri mwana wangu mese garai paya muri pamwe aupowa futi semujudgment mberi yeyo nongowapedzere mari ndikuedza kutaura nao nenzira yakafanira azukuru angu esa azukuru angu asi ndiri kuedza kude kuvabatsira kuti zviite zvakanaka hatodzine ukama hwangu naiwo dai muri wamwe vanhu ndiri kutokutongai ndakatodzvara demo zvendirinoramba zviya zviya asi kana makudaro manjeka ndongokuchipedzerai mari dzenyu dzekundoendeyo nekudzoka pemuri kutadze kubhadhara yangu yemari $20 kwazobhadhara $45 iyo netransport nechikafu dai muri amwe vanhu kafungai kairi katatu zuva risati rapota mundizwisise zvandiri kutaura ndati endai munogara zvakanaka zvandichaita pano ndakonyora judgment yangu ndanyora judgment yangu ndichakupai judgment iyoyo anenge apokana nejudgment yangu ngatiende ichi chindoendesa kwanotarisira kuti ndide kuenda kwakati then ndoenda ndichizowitnesa nyaya iyoyo asi witness yangu hombe ndimenyowa west awirirana kuti ananga agare pamba papo ari anangu ndo zvendingaita handisina ndingatarisira kuti angandipe mubvunzo kana kuti anga waine chekutaura judgment yangu iri pakuti vana venyu ambuya ngavaende vanogarisana zvakanaka pfungwa dzempengo neutsinye nekuitirana godo hatisiri kuzvida ngavabatane sevana vomunhu 1 inherera idzi aleni ngazive kuti uyu munin'ina wangu iye ngazive kuti ava ndimukoma wangu umwe asipo ndiye samusha uripo vachigarisana zvakanaka pakaita unoende korwisa umwe ipapapo pakadeuke ropa pakatsamwa umwe munhu nekunhu unenge usina kufanira ndichatangira ipapo pakaenda korwariwa zvisina kunaka pakafiwa zvisina kunaka ndichaenda kotangira ipapo ndiri kusima mbodzi yerunyararo nerugare mukati mwako aleni nemunin'ina wako ndee mogarisana zvakanaka uyo ngaende kwaishe woenda watorwa chinyi woenda watorwa mutero wake abhadhari mumba yake kicheni imwe naimwe inofanira kuti ibhadhari mutero ndofunga ndapedza nemwe momirira judgment yenyu kada nokupedza moziva mtitora judgment yenyu handitika mazvita